Action military. Me. Chimusocha pasha chakabata full. Vanogona kukudzimira magetsi. Vanotorongana na defo masheds. Manje musocha vandiketi. Hapana. Ini ndobata ngoma ndodiwa mafansi. Ona muvengi yakuda kurwisa dansi. Saka tipe mauzandipe pangoma ngandite. Eyo chaim mauzandide nengoma idzandide. Wera ndaona vaneka hunhu kechitsaka kubata namaoko vakuda kurwisa raka. Ichi chipa ndina kuchitsvaga chakaburuka nengirozi pasina ng'anga. Handikende ngenini nangwa kandirwisa ngoma ndaridza. Handicheuke munhu chingoma nevhidza nyangwa kandisvitsa. Ini ndobata ngoma ndodiwa mafansi. Ona muvengi yakuda kurwisa dansi. Saka tipe mauzandipe pangoma ngandite. Eyo chaim mauzandide nengoma idzandide. Chiro ndatofamba mamaera ngoma ndichadzirova kusvika majaira. Action inzwa kudaira mafanzi asimbisa ngoma ndagarira. Ndirichi vocalist, ndirichi catalyst, instrumentalist yo. Inde handisi musatanist, handikanganist, saka batalist yo. Ini ndobata ngoma, ini ndobata ngoma. Ona muvengi kuda nditorera ngoma. Oyere Saka tipe mauzandipe pangoma ngandite. eyo chae Mauzandide nengoma idzandide. Wera ndaona vaneka hunhu kechitsaka kubata namaoko vakuda kurwisa raka. Ichi chipa ndina kuchitsvaga chakaburuka nengirozi pasina ng'anga. Handikende ngenini nyangwa kandirwisa ngoma ndaridza. Handicheuke munhu chingoma nevhidza nyangwa kandisvitsa. Ini ndobata ngoma ndodiwa mafansi. Ona muvengi yakuda kurwisa dansi. Saka tipe mauzandipe pangoma ngandite. Eyo chaim mauzandide nengoma idzandide. Ini ndobata ngoma, ini ndobata ngoma. Ona muvengi kuda nditorera ngoma. Oyere saka tipe mauzandipe pangoma ngandite. Eyo chae mauzandide nengoma idzandide.